Ndafunga kuti titore muzembedzi tuise pedo. Kuitira godobori paanosvika mangwana tigovatambisa. Kona wakawire uzogara panapa. Aiwa. Andokandida mvembedzi ere. Ndine mubvunzo wokuti bani vamuzinda makutendera kuita zvamunoda. Ko mama inzwe ere nawo yemwanasikana wenyu kuti akatongerwa rufu. Swera se mwana. Naye kumuzinda kunani? Kuna changamira. Icho kwadi ere kuti mwanangu atongerwa rufu. Icho kwada ni mwana nyane msikanzo. Vasikana. Izvezvi moyo wangu hauna kugadzikana nezvatsaurwa naChangamire. Zvekuti hanzi musikana uyu afe. Ruva rangu muvhembedze ugere muzango rine mhumhi nezvikara. Sangara dzimu nemanyinya, iwe uripiko ndoda kufadza mambo.